The Zambian leader vakaenda ichilema tona kuti aiwa panguva ino patiri kuona kuti pamwe vakomana vari supported by the regime munyika yeZimbabwe, they are pushing for Edgar Lungu. Tona kuti aiwa some prominent citizens they are now pushing vachiti aiwa kuvanonzi akaenda ichilema anofanira kuramba aripo, he must stay on to power just because asiyana nevamwe vakomana veshona vatinoona kuti aiwa they prioritize their own pockets but vachineglecta macitizens. Sanapenda mashoko amudanyikwa panapa namaprominent activist emunyika yeZambia. Ndibva subscribe like on the bell icon. Tipinda paenda yake ya Joseph Kalimba anobuda chiposta chiti I learned last week in Sesheke that people in rural Zambia get paid a drought money, unemployment money, old age or disability money, cash for work money every 10 days. Living in Lusaka, we don't hear any of this. Their love for the president is justified. Ndo mashoko anoyanyora panapa. Tisingawisi time tipinda panapa in there comment section like tonabuda vanhu vachikomera vachiti long life president Hakainde Hichilema. Vanobuda nyora achiti the Shona criminals left the group chat. Ndopatiri kuona kuti aiwa vamwe vakomana vekunyika yeZambia now vakuti vachitotsoma vakomana ve the regime. Toona vamwe vanobuda nyora vachiti while in Zimbabwe plus 20 heavily armed CIO driving cars with no registrations have abducted Ngosinati Ngove, the national treasurer of MRP. I'm a staunch Chamisa supporter, but ZANU-PF Adam Mnangagwa is causing havoc in Zim. Idi must go back to Zambia. Ndo mashoko atinoona kuti aiwa macitizens panapa tikuona kuti aiwa vari kufarira aiwa the ruling aiwa yaakaita ichilema vachiva vachiti aiwa zvitori nani hatingambozvisvori unenge mari dzacho dzimwe sometimes dzishoma zvasiyana nezvinoitwa nemakomana vemunyika yeZimbabwe. Tidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ukapinda comment section medu subscribe like turn on the bell icon.